makadiko kumatimana muri yeZimbabwe tikusangana papahasha TV. Nasi tina sekuru mafuta ndo watinawo nasi mustudio. Makasimberei sekuru? Pane zvimwe zvinobvunzwa. Anditi ukaonawo munhu akaita seni kaubvunzi munhu anochengetwa nemudzimu nemasvikiro haubvunzi. Ndakasimba chaizvo. Anditi tinokuchingamidzai. Munokwanisa kusangana nevatariri venyu vari kumatimana enyika dzakasiyana-siyana vanova mhuri yeZimbabwe. Aiwa, mhuri yeZimbabwe ndinoti sekuru mafuta, mutumwa wepasi, national chairman wemasvikiro enyika avari pano. Sekuru, regai tibva tapinda mumibvunzo nekuti nyaya ndatanga kushedzera yakanyanyisa yataita kuti tikutsvage. Takasangana nemi kuinauguration yakaitika mazuva apfuura yaigadzwa mutungamiriri wenyika vanova vakakunda mumaelections atabva. Mapicha aitenderera pasocial media zviri kunzi sekuru makanga musina kupfeka shangu, manga musina kupfeka bhutsu. Mungagonere kutaura vatariri kuti zvinorevei mucherechedzo iwoyo muchienda pagungano rinenge rakaungana mhuri yese yeZimbabwe? Shangu dzinopfekwa neni pahomwe, asi kana ndatumwa nevakuru ndinenge ndakufamba nebasa revakuru handipo pakupfeka shangu, nekuti paya ndinenge ndiri kutozadzikidza rinenge rakatangwa nevariseri, nekuti ini ndiri munhu panyama, ndiri munhu pamweya. Saka ndike ndichiti ndiri munhu panyama kana ndofambira, nekuti nhaurwa yebasa riya munoziva kuti vanogadza madzimambo, vanogadza tisu mapotedzi. Saka munhu wetekenge tatosarudza pakati pewaikukidza wese kuti ane kodzero yekupuhwa chitanda ndiani, tikaona ari iye, ndokuwanikwa maiona tichifamba naye. Hazvaigona kuti mumwe munhu, isu masvikiro tapindira, mumwe munhu wozonzi aiwa apinda, vanhu vangataure zvavangataure, hazvirambidzwi, nekuti kana mganana chaidzinohukura sadzerume. Sekuru ndambokubata ipapo. Mungagonere kutaurira vatariri vakatarisa pane ino nguva, vamwe havazivi chii chinonzi svikiro, vamwe vangade kuziva kuti chinombonzi svikiro chii? Kana tichitaura nenhauwa yesvikiro, svikiro dzine mupatsi, nekuti mune zvichienderana nekuonobva. Mumwe munhu anonzi anosvikirwa nemudzimu wemusha, anosvikirwa nemudzimu wenharaunda, anosvikirwa nemudzimu wenyika. Ndo panozonzi svikiro nemhondoro, vamwe vanoti chinhu chimwe chete. Kana takutaura zvemasvikiro enyika, takutaura vane chekuita nevhu, vanotumwa kuzozadzikidza chinodiwa kuitwa nevhu. Imimi munowanikwa pamupanda upi? Sasekuru mafuta muri pamupanda upi pakupatsanura? Handisini ndinoreva zvinopupurwa nevamwe, asi vamwe vachipupura, vamwe vanonditi ndiri svikiro kana kuti mhondoro, vamwe vanonditi ndiri gombwe, zvichireva kuti zvinhu zvakangoda kufanana. Mungagonere kutsanangura kuti svikiro rinoita mabasa akati, gombwe rinoita mabasa akati, kuda vamwe vangade kudzidzawo vanenge vakatarisa pane dzino nguva? Kana ndichida kungotaura muchidimbo, imhepo kana kuti mudzimu yekure kure yekare kare yaiva ine chekuita nekutonga, yaiva ine chekuita netsiwo revhu, vane chekuita. Ndo mhaka muri kuona nhasi unoi tichiwanikwa, nekuti tine chekuita nekuti nyika inoi yafambiswa sei. Pane video clip iri kutenderera zvekare pamatiktok, ndofunga tichariplaya munguva pfupi iri kuteera. Mune mashoko amaitsanangura kuti munhu anotonga nyika ineyi ane zvaanotarisirwa kunge achiita, kuda nekumasvikiro kana kuti nekuda nekumhondoro. Mungagonere kupa jekesa ipapo? Tine chichemo chiripo kusvika chakanzwikwa, ndokutoona taakutowanikwawo tichishedzwawo muchinzi mune chekuita. Uyu Muyera Shumba haana kungouya ega akaita kushedzwa nemasvikiro, nekuti kana muchacherechedza imi, kana muri munoteedzera wamugabe vachiripo,
pakambotaurwa kunzi nyika yakuenda kumasvikiro. Hamuna kumborinzwa shoko iroro? Kuda akati pfuuro. Rakanzi nyika yakuenda kumasvikiro. Kune vanocherechedza kana musi vanhu paitenderera, ini ndakange nditoripo ndichitotaurawo. Paimacha vanhu? Ndaitotaura. Ndakatotore mashoko andakataura ndakatenderera kana akapesana newe ndakatoreva nekuti ndaiva ndiripo. Ende ndiripo handida hangu kuzotaura zvinhu zvakawanda asi zvakaonekwa neruzhinji kuti ndaiva ndiripo. Parwendo irworwo ndinotoonekwa ipapo nemashoko andakataura anotoonekwa ipapo, zvichiratidza kuti kana zvichinzi zvinhu zvaakutorwa nemasvikiro hazvirevi kuti muchaona sekuru wangu wakafa kare kare vachiuya vachipinda kana mukutonga nyika, asi vanosarudza. Ndosaka nhasi unoyo vanhu vasinganzwisisi kuti chii chakaitika paya nekuti zvaifambirwa nemhepo. Chemhepo hamuchinzwisisi, munogona kutotadza kunzwisisa asi mukuru achitopfuura. Kana muchicherechedza pakaunganidza kana kuti pakaitwa sarudzo iyo yatapfuura, makuti kwakaita kachando nemhepo ichivhuvhuta, maifanira kuzvibvunza kuti chii chiri kuitika. Kureva kuti aiwa hazvisiri zvenyu, vari pasi vatendera kuti zviri kuitika zvine chekuita nevari pasi. Ndofunga munozviziva kuti mukasuma kunofanira kunaya, mukaita ramaita kunofanira kunaya, kana kuvhuvhuta zvaingoratidza kuti basa rabatwa nevari pasi. Ndimbokubata ipapo sekuru, dambokudzosai kumashure mbichana. Pakabuda kunzi imimi makafoma association kana kuti ngati affiliate inonzi masvikiro for ED. Hamoti chokwadiri kana kuti kunyepa? Hapana chinopwititika chiri chekunyepa, zviriko. Saka tingati mumashure kuchine humwe utongi wanga uripo hwamugabe, maizviti chii? Rwendo rwedare rautangira ipapo, tine association inonzi dare remweya yevadzimu association yakarejeswa under TMPC, Traditional Medical Practitioners Council. Asi takaona kuti zvega zvakadaro zvenge zvisina kukwana. Ndosaka makaona takabatana nekuti takaona kuti zvataivavarira anotinzwa anokwanisa kutumwa achiteerera apo. Nekuti izvozvi ndikaenda ndikati gogogo ishumba ndaona rakati rakadai munhu anoteerera nemaziviro endinomuita. Saka izvozvi tiri kuda kuzama kuti tive tinobatana tichigadziridza zvinoda kugadziridzwa, panoda kuteurirwa poteurirwa pachiwano chedu kuti zvezvitengairi. Pane video iri kubuda kumashure kwemascreens kuna vakatarisa. Sekuru munga explain, ndakaona yakuzotenderera mumazuva vanhu vakuenda kunovhota muchitsanangura mashoko. Tichaiplaya zvakare nemashoko amaitsanangura muchiti muchikorokotedza asi maelections asati aitwa. Mungagone nekupa jekesa? Ndaitokorokotedza nekuti chinotanga kuitwa munhu anotanga kupuhwa munyika dzimu. Machangamire nemachembere ndeutungamiriri hwenyika yose. Isu semasvikiro enyika spirit medium tinopa kuti makorokotoi neiro basa nekugadzwa kwemutungamiriri hwenyika. Saka tiri kukorokotedzai kubva kumaprovinsi ese ari 10 mukati menyika ineyi kuti aiwa rakabatwa basa zvakafamba zvakanaka. Ndo makorokoto chaiwo ngazvirambe zvakadaro murambwi. Saka uyu aitonge atogashidzwa tsvimbo imi musati mazadzikidza. Zvakafanana nemunhu anonzi ane shawire uvhimi kana kunzi nepfuma chaiyo, unotanga kuzviudzwa nemaprofita newematare kuti uyu ane mhanza yemari. Saka izvo zvisati zvaitika zvikanzi ane chipo, unotoziva kuti zvaendwa ukatoona zvinhu zvaya zvaakuitika, unotoziva kuti izvi zvaakuitika. Pamwe unotorota uchitonzi enda pakati, unoona pakati, unoona pane goridhe, uchitongosvika usati wachera ukatoona zvakafanana, unofanira kuti unototanga kuimba kuti makorokoto. Saka izvozvo ndaizvitaurira nekuti ndaiziva kuti aiwa takutokorokotedza basa ratopera kare. Alright. Saka semasvikiro enyika zvamunoona imimi kushoko kwazukuru venyu vatariri vakatarisa kumatimana enyika, zvamunoti ndo zvinofanira kugadziriswa nevana veZimbabwe ndezvipi? Kugadzirisa kupedza zvimwe zvimingampinyi zvakupinda-pinda. Chekutanga ndinokumbira ruzhinji rweZimbabwe kuti musarombe, musabate chakaipa. Muri kusvibisa nyika,
musatsvage pfuma nenzira dzekunzi maeast end muchingezi unoti anzi chimbi chimbi. Kana manzwa kuti mumusha mune munhu akusvikirwa kana akuita sei, musatange kuramba mhepo idzodzo. Tsvagai vane ruzivo vakubatsirei, nekuti dzimweni dzenhambwe vanhu vari kushupika nana nehanda, imi muchiramba mhepo dzana nehanda muchiti mwana wangu asvikirwe, dzinowanikwa dzichida kubatsiridza nyika. Imi zivai kuti muri vana vevhu, zvemuri vana wevhu munofamba nevhu. Zvimwe zvitendero izvo zvinouya zvichituka zvichitaura kuti sekuru wako kana kuti baba wako kana wodzoka wonzi madhingoni kana kuti madhimoni, izvozvo siyanai nazvo, nekuti unotuka nechinokuyambutsa, kana kuti unotsvaga n'anga neinobata amai, nekuti kana nchiti neinobata amai semwana haugoni kunongedzera amai kuti muroyi, asi nyange wachiroya zvaunofanira kuita unopotera kunana sekuru zvinhu zvogadziridzwa. Saka tikuti zvimwe zvezvinhu zvinoda kugadziridzwa ngative netsika yedu yemabatiro etinoita. Isu sevepasi tauya tine mateurire tine maitire, asi gamushiraiwoka remekedzaiwo isu vanhu vakaita sesu, kwete kuti kana muchitotiona kana tichifamba munototiza nzira sezvinonzi tinotyisa. Vana vediki ndiri kuona mazuva ano kwakuda kunyanya, vanhu vakuda kunyanya zvichinzi zvikudei zvemanzuzu. Ndiri kuti hongu zvinogona kunge zviriko, asi itai zvemanzuzu muchifamba netsika, kwete kunoromba muchihwana nechigunwe muchiti muri kuita zvemanzuzu. Nyika ino iyi ine maitirwe, ine mabatirwe, ine chinotaratidza kuti apa pane mukuru, tsika nemagariro nemaitire, kwete mhombwe. Hainganzi iri kuita zvemanzuzu kana iri mhombwe, kwete munhu anouraya hazvinganzi kuti ari kuita chinhu zvemanzuzu iye ari muurayi. Munhu anobata chakanaka nenzira nemafambire nenharaunda inofanira kupupura kuti apa pane chakanaka chiripo. Ava tinotenda nehukuru yanga tichiita. Hamuna here mamwe mashoko mairi matatu zvekare hamungagone kurayira zvekaramba matauriro vakatarisa pane dzinonguva kuti vanoda kubatana nemi vanogona kubatai sei? Sekuru Mafuta mutumwa wepasi vanoonekwa pa +263772820 ndodzokorera zvakare nhamba +263772820 kana kuti pa Facebook Sekuru Morrison Mafuta. Shoko rangu randingade kureva ndiri kuti senyika hamurambidzwi kukwidzana kana muchida kutonga, asi kutonga kune nhoroondo, kutonga kune dzimba. Tsvagai gwaro rekuti munhu wose achange achida kuzotonga anga achibatiridza nemutsika dzedu dzechiwanhu kuti tisaparadze, nekuti muvengi haana kurasa tsvimbo dzake, achange aripo achida kuparadza chikaranga. Tine makombwe, tine madzisekuru akaurayiwa nevachena kuvhara kuparadza tsika dzedu. Munozviziva here kuti nguva yehondo paiva nasekuru penge pachitozikanwa kuti wanowanikwa pakati, nekuti vanasekuru vazhinji vaiurayiwa nekuti vainzi vakachenjeresa vanotaura chokwadi. Saka musanyengedzwe nevazungu nezvipepa kana zvimabhuku zvavanenge vainazvo vachiti vanoziva. Chavanoziva chete kuda kuparadza dzimbawo. Sekuru tinotenda nemashoko amapanguri eZimbabwe. Tichange tichitarisa mibvunzo yamuisa pacomment section, imwe yacho tichidzoka zvekare nayo, asi pari zvino tambogumira pano. Tinoti musare zvakanaka.